Jesu, kuna Jesu, kuna Jesu, Jino, uya kuna Jesu, kuna Jesu, Jino, kuponeswa, Jino, uya kuna Jesu, kuponeswa, Jino, akwanisa, Jino, uya kuna Jesu, akwanisa, Jino, iwe wadaitwa, Jino, uya kuna Jesu, arindira, Jino, kuna Jesu, iye arindira, Jino, musimbire, Jino, uya kuna Jesu, musimbire, Jino, komborerwa, iwe komborerwa, uya kuna Jesu, komborerwa, Jino, komborerwa, Jesu, komborerwa, Jesu, komborerwa, Jino. Kwazwai vana vaMwari, tinoda kutenda nekusanganiswa mukati mekudzidza kubva mukati meshoko raMwari. Mukati menguva dzino tichatarira kubhuku raRuka chapter 23 pavhesi ya 40 kusvika vhesi ya 43. Bhaibheri rangu rinoti, but the other answering rebuked him, saying, dost thou not fear God, seeing you are in the same condemnation? And we indeed justly, for we receive due reward for our deeds. But this man has done nothing amiss. And he said unto Jesus, Lord, remember me when thou comes into your kingdom. And Jesus said unto him, verily I say unto thee, today shalt thou be with me in paradise. Ngatina matei. Baba wari kudenga, tinokutendai nechishamiso
chomuchinjikwa, chishamiso chinokunda zvimwe zvose. Apo imi makaenjuwa kuti isu tigone kuponeswa. Chitibatsirai pakudzidza tigorarama nokuva netariro mamuri. Zita renyu rikudzwe nokusingaperi. Amen. Now, Jesu nhoroondo yake yepanyika yemakore 3.5 of ministry yava kunopetwa. Jesu anotora vadzidzi vake oenda navo kuLord Supper. Pavanoenda kusapa yokupedzisira, Jesu anogara navo patafura. Agara navo patafura, unovageza tsoka. Pita oti bodo, ina mungandigezi. Asi Jesu anoti mukomana dzikama, nokuti kana izvi zvikasaitwa hauna mugove mukati moumambo hwangu. Asi Jesu patafura iyi anoburitsa pachena kuti pane mumwe achandipandukira. Jesu akafamba naJudhasi makore 3.5, asi Jesu haana kufumura Judhasi. Jesu wakafamba naJudhasi achiziva kuti Judhasi anopota achiba mari, asi Judhasi haana kufumugwa kana zuva rimwe naJesu. Munyori wezvirevo otaura oti mbiri yamambo ndeyekutsvaka mhaka, asi mbiri noukuru hwaMwari hunoonekwa pakuchengetedza chinhu. Munyori wandofarira achitsanangura nyaya iyi anoti hakuna no man who wishes to preserve his self-dignity must undermine the dignity of others. Pane vanhu vanothriva nekugona kutsvaka nyaya dzavamwe, asi Jesu muministry yake mbiri yake huru yakanga iri yepakuvanza zvitema namaweakness evanhu. In fact, Jesu waivona potential yezvakanaka oidiridzira kuburikidza nokuencourage zvakanaka zviri mumunhu. Saka muponesi anogara. Kunyange zvakadaro, vunyoro hwaMwari hahuna kushanda moyo waJudhasi nokuda kwokuti anga ane persistence mukati mechitema. Regai nditaure ndichiti kana Mwari akasatiponesa, hatina kukoniwa kuponeswa nokuti Mwari haana hanya navanhu vake. Takoniwa kuponeswa nokuramba nyasha dzaMwari. Takoniwa kuponeswa nokuramba vunyoro hwaMwari. Saka Jesu achipedza kudla navadzidzi vake vatosara vari 11, mumwe 1 watopumuka. Mukati menguva iri critical, anosarudza kutengesa muponesi. Nyaya yegwendo gwaJesu pamuchinjikwa, gwendo gwaakafamba pasina munhu wakamira naye, gwendo gwaakafamba apo vanhu vose vaimutiza, but akadecide to walk the path alone in order for you and me to be saved. Kana iwe warambwa, rangarira kuti kuna Kristu wakarambwa panguva iyo anga akuenda kumuchinjikwa. Kristu wakarambwa navanhu vaanga afamba navo achidzidzisa kuenda chikoro chemahara, apprenticeship ye 3.5 years yavaisa bhadhara fees, asi vose vakamutisa. Saka Jesu anoenda navo mukati memunda weGetsemani. Jesu ava mukati memunda weGetsemani, anoti vakomana, rindai munyengetere kuti murege kupinda pakuedzwa. But alas, my Lord, vadzidzi vakasarudza kuvata panguva yanga iri critical. Vadzidzi vakasarudza kuvata panguva yainyanya kudiwa munamato. Regai nditaure ndichiti mukati menguva dzokuguma vatendi vazhinji tavata apo nguva tinonyanya kuda muponesi. Tavata vana baba apo nguva mhuri dzinoda munamato. Tavata vana mai apo nguva mhuri dzinoda kudzidziswa. Tavata vakomana navasikana apo basa raMwari rinoda simba redu. Saka vadzidzi ndokuvata.
vari pakati pekuvata Jesu ari kunyengetera. In fact, in that time they were sleeping. They missed a miracle. Yekuti vangadai vakavona mutumwa wakauya kuzosimbisa muponesi. Regai ndikuudzei vakomana navasikana, vana baba nana mai, kuvata panguva yomunamato kunoti deprive mamiracle aifana kutisimbisa mukati megwendo kwekutenda. Saka panguva yavanomuka pahope dzavo, Jesu anovati vakomana, manga makavata henyu, but mutengesi pamwe chete nevanonditengesa vava pedo, vanouya vakomana vakabata zvombo zvokugwa nazvo. Judhasi anovapa tipu yokuti uyo wamuchavona ndichitsvoda ndiye muponesi. Saka kana ndangomutsvoda imi batai iyeye. Judhasi anosvika pana muponesi omutsvoda kwekukwazisa. But regai ndikuudzei hama dzinodikanwa, sandi vose vanotitsvoda mukati meupenyu vanotida. Sometimes there is a kiss of betrayal, and iyi yakasanganikwa nayo namuponesi. Kune umwe ari musituation yake anobvunza kuti konhai Mwari, zvaaita kunge munhu anondida wani? Konhai Mwari, zvaanga atombori murume wangu wani? Konhai Mwari, zvari mwana wangu wani? Sometimes vanhu vanovuya with a kiss of betrayal. Saka muponesi anotengeswa naJudhasi. But pane chinoitika apo muponesi anoda kubatwa. Bhaibheri rinorekodha akabvunza, munotsvaka ani? Vose vakadzokera kumashure ndokuwira pasi. Akabvunza kechipiri, munotsvaka ani? Vakadzokera kumashure vakawira pasi. Pita akavhomora munondo akacheka nzeve yomuranda womuprista. Kunyange pakanga pane munana, hazvina kutadzisa vanhu kubata Jesu. Regai ndikuudzei vana vaMwari kuti mukati medzimwe nguva kudzidzira kuramba muponesi pasina zviratidzo, kunyange pakaitika munana, vanhu havagamuchire muponesi. Vakati hatinei nekuti zheve yadzoserwa. In fact, hapana wakatombotenda kuti maita henyu muchinda anga achararama asina zheve. Vose vakangoti zheve yadzoserwa asi muchinda tiri kuenda naye. Sometimes mukati mekutengeswa kwemuponesi, sometimes panguva dzatinobhitreya Jesu, haatisiye tisina evidence youmwari hwake. Pane vanhu vakati vari mukati moupombwe, maeridhe ekuchechi akavafonera vakadhisaidha kukata foni. Mwari waitaura newe iwe. Sometimes God performs miracles even tiri mukati mekuramba muponesi wenyika yose. Saka Bhaibheri rinoenderera mberi robva rati Jesu akatogwa. Jesu achinge atogwa, vakaenda naye kumba kwemuprista mukuru. Vasvika naye kumba kwemuprista mukuru, ndobva paveswa moto wakakura. Zva moto uri common mukati menyika yeZimbabwe, pese panoitwa dare, especially usiku vanhu vanovesa moto. Saka moto waveswa, dare ragarwa, vanhu vanenge vachimbovhiya dzepadare. naPita ndobva aendavo ipapo. Vagara atanga kutaura nyaya, muchinda uyu asi wairapa, kurapa wairapa hake, but dambudziko rake nderekuti anga akuda kuzviita mukuru stereki, kunyanya kutorera vakuru vechechi chitanda. Saka ndo dambudziko rake wani iroro. Anga akuda kuonekera pese pese. Tikati kuPassover ariko, kugungwa reGariri ariko, kupi kuBethani ariko, paPool of Siloam. Peter akati aiwa asi wakomana ka, muchinda uyu muri kungomudaro henyu ka, but ndinoona kuti anga ari benefit kusociety. Plus musangopupurirawo kwenyu nhema. Ndobva wanga wakagara pamoto akati speech yemuchinda uyu ndeye munhu wakambofamba naJesu. Saka Matthew 23:73 inoti iwe uri umwe wake, nokuti kutaura kwako kunokubatisa. Peter
kunyange evidence speech yekuchurch yakanga iripo, evidence yechifundisi, evidence yechidikoni, evidence yechierida. Peter unoramba Mwari, unoramba muponesi. Saka Jesu pashira yake kumuchinjikwa unorambwa naJudhasi, unosungwa nehondo, unorambwawo naPeturo. Bhaibheri rinorekodha kuti kunyange nevadzidzi vake panguva yaakasungwa vakamutisa. Regai nditaure ndichiti kune vanhu vanopinda mumasituation yekuti Mwari avabatsire kuexercise achiKristu. Vanhu vanongokudza kuti iwe unenge uri mufundisi iwe, but iwe unotoita kakutoramba nekakupika. Taiwazvechecha asi zvangu. Pane vanhu vekuti Mwari anotaura navo kuda kuvabudisa mune dzimwe njodzi dzavaigona kupinda, but vanoita kapersistence. No zvakaitwa naPeter. Mwari paaida kumubatsira kuti iwe uri mudzidzi, Peter akati abodo, chinda uyo handimuzivi, ende haana kuramba kamwe, akaramba katatu. Kechitatu kachona Bhaibheri rinoti akatarisana naJesu. Peter paakavona meso amuponesi akabuda akandochema, Mwari ndiri mutadzi, Mwari ndiregererei kudarika kwangu. Ndaimbofunga kuti ndine simba, ndaimbofunga kuti ndinogona, ndaimbofunga kuti dzeupombwe ndapasa, dzecorruption ndapasa. But Lord, I am weakness and full of weakness. Ndaneta handine simba, ndinopfugama kwamuri imi Mwari. Ndo musiyano uri pakati paPeter naJudhasi. Ziso rimwe chete remuponesi rakatarira Judhasi. Judhasi akasindimara moyo wake mukuita zvakaipa, asi ziso rimwe romuponesi rakatarira Peter, haleluya, rakamukweva noruponeso. Peter akati handingarashi muponesi ane rudo wakadai. Jesu anotogwa oiswa pamberi pemagadhi. Hanzi magadhi mukati metrial yaJesu, hanzi vakatanga kumunyomba, vakamunyozera, they mocked him, vakamusunga maziso ake. Zvikanzi iwe tozviziva, wakaziva mhaka yevarume vaya vakauya nomukadzi chifeve, ukadzinyora pasi. Saka nhasi kana waiita zviri genuine, fembera kuti ndiani akurova. Regai ndikudze, pane vanhu vane tsika yokuda kurova muponesi kuti afembere nyaya dzavo, asi vasingatendi muponesi pamazuva anovataurira zvinhu zvakati tasa. Jesu akati handiite mamirako kuti ndifidhe manyawu evanhu. Muponesi haazofi akaita munana yekuzadzikisa curiosity, anoita munana yekuzadzikisa chido chokusiya chitema, minana yekuzadzikisa moyo une shungu dzokutenda muna Mwari. Saka Kristu unotogwa oendeswa pamberi paPirato. Hanzi Pirato anobvunza kuti muchinda uyu machinda weGariri. Pirato anga ane nyaya dzake naHerodhi dzavanga vasina kupedzerana. Akashandisa muponesi seplatform yekubvisa madifferences pakati pake naHerodhi. Pane vanhu vanoshandisa common interest yekuvenga vatsvene kusetila madifference avo. Kuti ano pamwe pese zvedu naye hatiwirirani, but panyaya yekuti uyu munhu haasi right, uyu ane dzvene, anda kuzviita holy, ipapo ndo pavanobatana. And let me tell you, my events anotaugwa mukati mebhuku raDhaniel, my events anotaugwa mukati mebhuku razvakazarurwa, anoratidza kuti nyika ichabatana zvakare pakuvenga muponesi nevanomutevera. Regai ndikuudze kuti nguva ndimanje manje, nayo vasingafariri Mwari vachabatana mukuvenga vanofarira Mwari. Kune vanhu vanovengegwa kuti angori nemudzimai wake one, hanzi problem yake ari straight. Kune vanhu vanovengegwa kuti havadi corruption pabasa. Regai ndikuudzei kuti apo Jesu kudzoka kwake kechipiri kunoswedera, the hatred will become even more defined. Vanhu vacharamba vachivenga muponesi. Saka Herodhi akanga atoriwo neshungu yekuona Jesu, because aiti Johani Mubhabhatidzi ndakamuuraya.
ko uyu Jesu wabva nepi? Regai ndikudze kuti Mwari haafi akaita crisis yevanhu vanotaura chokwadi. Kunyange tikaunganidza vaparidzi vanotifadza pamwoyo, kunyange tikaunganidza maprofita atinoda, Mwari will never run short of righteous men. Mwari will never run short of men who proclaim the truth as it is in Jesus. Saka Herod aitoshayiwa hope because kune munhu wakarurama. Regai taure ndichiti vaparidzi vevhangeri sandivose vanhu vanofarira vanhu vanotaura chokwadi. Pauro anotozosvika pakuita confession kuti vakomana veGaratia, ndava muvengi wenyu here nokuti ndakuudzai chokwadi. Imwe crisis yakaitika nemachinda aya ndeyekuti vakafunga kuti ivo simba ravo riri pamusoro peramuponesi. Havana kuziva wavaiinterviewa. Saka vanoti iwewe kana usingatipinduri tine simba rokukusunungura. Havana kuziva kuti muchinda uyu was at the charge yemweya wavaifema. Havana kuziva kuti muchinda uyu was at the charge of 10,000s, thousands and thousands, a company of innumerable angels. Saka vanomuinterviewa just like an ordinary person. Iye Jesu anoramba akatiwira. Nosaka Pauro onyora ku12 dzavaHebheru anoti for the joy set before him he endured the cross. Akati vakomana, kunyange ndikarambwa nevandiri kunofira ndicharamba ndakabatirira. Kunyange ndikarambwa naPita wemuinner circle ndicharamba ndakabatirira. Kunyange ndikamokwa nemasoja epanyika anorelaya neutano museve, ini ndine maangels anorelaya on supernatural power. For this battle I'm not going to command them. Jesu unoenderera mberi, anodzoswa kuna Pilato. Pilato anoda kuita diplomacy. Mukati mesangano raMwari kune vanhu vanoroverera vanhu vaMwari pamuchinjikwa nediplomacy. Saka anoburitsa Bharabha obva ati sarudzai wamunoda, Christ or Barabbas. He is trying to be diplomatic in crucifying the Savior. Vanhu vatori determined. Simba rokuponesa muponesi anaro. Simba rokuti aregedzwe riri mumavoko make. But anoti ndokupai yani. Warning inobva yauya kuti shamwari, siyana nezvauruda kuita pamusoro pemuchinda uyo haana mhaka. Regai ndingodhaivheta zvishoma. Nditi mukati memadecisions ese eupenyu, ingava decision yekuroora, ingava decision yebasa, ingava decision yekushandira Mwari, Mwari haakurege uchienda asina kukupa yambiro. Pane vanhu vakatopiwa yambiro kuti uyo oda kuroora uyo aite, but vakaignora kutaura kwaMwari. Pane vanhu vakapiwa yambiro kuti basa roda kupinda, industry roda kuvhurira kambani, ichakushandisa nomusi weSabata, but havana kuteerera yambiro yaMwari. Such was Pilate. Pilato anotora muponesi, vanhu vosarudza Bharabha. Ende chinoratidza kuti Pilato anga ane nyaya ndechekuti anototi apedza vanhu ati handina mhaka naye, kunonzi akamusubmita kumasoja futi kuti apame kurohwa. Ko kana asina mhaka anorohwe gwei nai Pilato? Ko kana asina mhaka anoisi gwei kumauto nai Pilato? Saka Jesu unorohwa zvakare. Jesu haasisina simba. Usiku hwose haana kudla, haana kumwa mvura. Simba rake rava pedo nokupera. Chitubu chesimba chava kunopwa. Vanomutorera matanda omuchinjikwa ndokugadzika pamusoro pake. He staggers and he falls. Saka zhira yokumuchinjikwa, because vakomana vanga vari pafast forward. Regai ndikuudzei kuti dzimwe nyaya dzekukurusifaiwa kwavatsvene mukati medzimhuri, mukati memabasa, mukati memasangano dzinoitwa nechimbi-chimbi zvekuti vanofarira utsvene vanotozoshavisika vachinzwa dzavanyuza. Saka vakati vakomana nekamufambiro kari kuita nyaya iyi tikapusa panapa Sabata rinotanga tisati taipedza, zvikazozikamwa kuti tine nyaya yatiri kuita nemunhu anodikanwa navanhu. Ndobva pabatwa Simon wekuSairini. Zvikanzi shamwari iwe une simba ende uri kunzwira muchinda uyu tsitsi, takura muchinjikwa. Umwe munyori akabva anyora, Master Jesus
bear the cross alone. kwaMuponesi. Yes. Yeah. Muchinjikwa wanga wari wani. Yeah. Simon kutati akabatsira Jesu. Yeah. Kutakura muchinjikwa. Yeah. Hazvibudi. Yeah. Muchinjikwa wanga wari waSimon. Yes. Nokuti iye ndiaifanirwa kuti atakure weka. Hallelujah. Shoko raMwari rinoti. Yes. Kana muchindida. Yeah. Tora muchinjikwa wako utevere. Yeah. Wadapo wataura mufundisi kuti. Yeah. Njira yemuchinjikwa. Yes. Kutatarika. Yeah. Nekumbodona. Yes. Nekumuka. Come on. Nekudona. Yeah. That's what the Bible says. Yes. Vakati vatifambe. Yeah. Vakabva vachipai muridzi wemuchinjikwa muchinjikwa. All right. Simon ana kusvika nawo. Yeah. Wakanga uri waJesu. Yeah. Dai Simon akarovegwa akasvika nawo. Yeah. Asi taiti ndiSimon. Yeah. But nekuda kwekuti Jesu Yeah. akati chindipa huyo. Yeah. Haugone. Yeah. Ndafarira ya Baraba. Yes. Ya Baraba. Yeah. Ya Baraba inaumira mushe. Yeah. Do you know kuti Baraba pakanga asungwa. Yes. Ndiye akakonzera bope mutaundi. Come on. Ndiye akanga avhiringa. Yeah. Vanhu vachiti rakasungwa zuro. Yeah. Nyuzi dzaibuda pachena kuti criminal rakabatwa. Yeah. But mangwana Yeah. onzi ngaabude. Yeah. Barabha akava munhu wekutanga wokusunungurwa naJesu. Yeah. Asiri fair, asina Yeah. kufanirwa kusunungurwa. Come on. Saka Jesu anosunungura vanotsvakwa mutaundi. Yeah. Achienda kumba. Yeah. Anobvunzwa adzoka sei. Yeah. Anoti dai asiri Jesu. Yeah. Ndikadai ndafa. Yeah. Zvinoreva kuti kutengeswa kwaJesu. Yeah. Kwanyanya. Kwanyanyisa kutengeswa kwa Jesu. Pano. Yeah. Kutengeswa kwaJesu kwanyanya. Kwanyanya kutengeswa kwa Jesu. Kutengeswa zvakana. Yeah. Wamanomutengesa nekupfeka. Yeah. Wamanomutengesa pakisimisa apa. Yeah. Ari kutotengeswa apa. Kumutengesa negirasi. Yeah. Rekumwa. Yeah. Wamanomutengesa nemadhiri. Yeah. Wamanomutengesa nekuparidza zvavasingaiti. Yeah. Kutengeswa kwaJesu kwanyanya. Kwanyanya kutengeswa kwa Jesu. Akaramba rutatu. Yeah. But vamwe varamba makore awanda. Yeah. Makore matatu. Yeah. MuCovid vakabuda. Yeah. Kuti vakamuramba. Yeah. Vakabuda mukorera. Yeah. Vati vakamuramba. Yeah. Vakabuda pakubhuroka kwamakambani. Yeah. Vakamuramba. Yes. Kutengeswa kwaJesu kwanyanya. Kwanyanya. Mangwanani ano umwe neumwe ngazive kuti zvakwana. Yeah. Hatingarambi tichitengesa Jesu. Hatingarambi tichitengesa Jesu. Wakapfeka tai yekuchechi. Yeah. Totengesa Jesu une musikano wekuchechi. Yeah. Totengesa Jesu uchibvisa mpiro uchivaka kereke yechechi. Yeah. Kutengeswa kwaJesu kwanyanya. Kwanyanya. Mangwanani ano Yeah. usi umwe here anotengesa Jesu. Yes. Unoziva kuti pandakatarisa Barabha pfungwa dzangu dzakati nai vanhu vaMwari. Yeah. Ko munhu aitadzawo here kuti atendeuke pakadai. Yeah. Asi anojoina vanhu ngaaroverwe. Yeah. Ngaaroverwe. Kuti wanga wachifa. Yeah. Inda pawakomana wakaroverwa pamuchinjikwa. Did you see kuti Jesu achinorovegwa pamuchinjikwa? Yeah. Mistake yavakaita, do you remember? Yeah. Vakanga vamurovera zvakanaka ari pasi. Yeah. Mushe. Aigona kungofa. Yeah. But waita mistake yekusimudza muchinjikwa. Iro shoko richiti kudini? Kana muchinjikwa ukangosimu, if the Son of Man Yes. be lifted up, Then he will draw all men unto him. Yeah. Saka kana uchida kuti Jesu afe arove. Yeah. Usamusimudze. Yeah. Ukangomusimudza wavhiringa. Wavhiringa nyaya. Ukangosimudza muchinjikwa. Yeah. Ndipo akavhiringa zvinhu zvese. Yeah. Nokuti akatambanudza maoko. Yes. Akati uyai mese namasocha. Yeah. Panosimudziwa Jesu apabvunzwe. Apabvunzwe. Kana angosimudzwa chete. Yeah. Vazhinji vanoponeswa. Vazhinji vanoponeswa. Ndakashamuzika pakufa. Yeah. Ndozoendeitini. Yeah. Chii chauraya. Yes. Chauraya Jesu chisina kuuraya makororo. Yeah. Yeah. Makambozvibvunza here vanhu vaMwari? Yeah. Chii chauraya Jesu Chisina kuuraya makororo. Because pavakasvika vakaona Jesu chaachando. Yeah. But vamwe vanga vasina kufa. Vanga vachiri vapenyu. Unoziva kuti ndakati apa paita nyaya. Because it's as if Jesus was saying, I'm going to die for both of you. All right. Ndiri kufira vose. Kana zvichiita kuti vagokuhwirai tsitsi. Yeah. Vakuburutsei. Ini ndakufirai. Yeah. Akati hamungatitangiri kufa. Nokuti vanhu vakafunga kuti ndimi makadzikinura nyika. Saka Jesu akatenga kufa. Chepiri akaurawa nembavha mbiri. Aiti kuurawa nevanhu. Ourawa nevanhu vanaye pamuchinjikwa. Saka akatakura zvivi zvembavha kuti dzirarame. Ivo vafe havo. In other words, Mwari akafira iwewe neni. Chinhu chandaona mufundisi. Dai Mwari atibatsira. Vatsvene vawandisa. Vatsvene Vatsvene vakawandisa. Dai vanhu vari vatadzi. Yes. Taibatsirana.
zvino tigere pakati pevatsvene vanonanganidza kuti uyu akamira sei. Saka mai wavo vanochiti ndiye umwe wachona vatsvene vakawandisa uyu hapana kana denga hapindi. Pane vanhu vane zvibhuku zvekupinza vanhu mudenga anototaura kuti uyu hapindi uyu anopinda. Vatsvene vawandisangonamatira kuti vahedheni vati wande kuitira kuti kunamata kutiitire mushe. This is why pachechi muchiona kuti hapaperi nharo. Vatsvene vakawandisa tese tiri vatadzi ukangotsiurwa kuti kweiwewe ndazva kuti hausifamba mushe zvazvandibata unongoziva zvinhu zvedu because uri mutadzi ati munhu anooma kuoma musoro. Why? Mutsvene. Vatsvene vawandisa. Aitangoitawo vatadzi Jesu awane basa. Peter wandirovapo ndepekuti ziso rimwe chete rakatarirwa Judas ndo ziso rimwe chete rakatarira Peter. But vakaita zvakasiyana ipapo. Umwe akatarikwa akapona umwe akatarikwa akafa. Zvoreva kuti ziso rimwe chete rinokutarira parusando guno rinogona kukuindisa nzvimbo dzakasiyana. Vamwe vakatarikwa vanopona, vamwe vakatarikwa vanofa. Judas akaenda akanofa pane kuti ararama. Peter akachema. That's why paakamuka Jesu akati kuti ndaunovaudza tosangana napitawo auyeko. Zvoreva kuti Jesu anga amuregerera. Ndoda kuti tichipedzisa rusando gunoko kutengesa Jesu kwanyanya. Ngatimbonamatirawo kuti holiday inoi umboita munhu kwaye. Atangoti holiday umbotiwo at least holiday ndabehave imboitawo munhu kwaye holiday inoi. Usatitengesere Jesu paholiday. Amen. Tinamatirei mufundisi. Baba wakudenga, zvamakaita muchinda kumuchinjikwa tinokumbira kuti isu tichifamba tichiinda pachikomo chenyu mutipe simba. Makatatarika pati makamuka, makaneta pati makasimbiswa, makaroverwa pati makamuka. Tibatsirei mangwanana ano mutibvise mukukutengesai. Takutengesai zvakwana. Tibatsirei kubva nhasi chinda kumberi umwe neumwe awe hana ichirova kana akukutengesai. Kumabasa tisakutengesei. Mukati medzimba murudo rwedu neshamwari dzedu pakudya nepakunwa tisakutengesei kuitira kuti mugozotaura mashoko amakataura kumukomana ndichava newe nhasi muparadiso. Ngatiwane ruponeso kuburikidza nemuchinjikwa wa Kristu. Muzita raBaba neremwanakomana neremweya mutsvene. Amen. God bless you. Amen. Thank you for this. Thank you so much. Amen. Thank you so much. Apondino zotondera muchinjiko kwaMuponesi.
yakashata ndasulungwana chiro chimwe handichadi asimuchi jiko ake kuti ndiri nazvo zvese zviri chipo chidukuze urwo rudo ndinoda kunzwazve ndijesu nerudo rwake neruponeso rwemutsawa waiye wakandifira zvimwe zvajesu zvimwe zvajesu zvimwe zvozvekuponeswa naiye wakandifira zvimwe ndinoda kufunda zverudo rwakerwo yeya mudzimu unoyerawo mundidzidzise zvesezvo zvimwe zvajesu zvimwe zvajesu zvimwe zvozvekuponeswa naiye wakandifira zvimwe zvajesu jesu mundipe inzwi rake mubhaibheri anotaurako neni ndinomutevera nazve zvimwe zvajesu zvimwe zvajesu zvimwe zvozvekuponeswa naiye wakandifira zvimwe zvajesu jesu ndimambo achatonga pachigaro zvimwe zveumambo hwenyu Jesu, zvimwe zvajesu zvimwe zvajesu zvimwe zvozvekuponeswa naiye wakandifira zvimwe zvajesu zvimwe zvajesu zvimwe zvekuponeswa naiye wakandifira zvimwe zvozvekuponeswa naiye wakandifira. Doitei na Jesu
Don't